Mari gaisikamwe. Miriam Mari gaisikamwe. Mari gaipupurwe. Miriam Mari gaipupurwe. Miriam Mari gaiparidzwe. Miriam Mari gaiparidzwe. Diana anozovapera mbudzi. Sugai baba. Vapere mbudzi akaita sei? Vapere mbudzi akaita sei? Maronda asingapere. Maronda asingapere. Vapere mbudzi maronda asingapere. Mapere mbudzi maronda asingapere. Kwete ronda riri panzeve chete. Kwete ronda riri panzeve chete. Maronda anenge ari muviri wese. Maronda anenge ari muviri wese. Maronda anenge ari chii? Chinonzi mapere mbudzi. Chinonzi mapere mbudzi. Maronda unenge uchikwenya. Maronda unenge uchikwenya. Asingapere. Asingapere. Muviri wese. Ndokutenda wakachenjera. Muna November gore rakapera ndichirwara nemaronda anga asingapera anga andinetsa kwenguva yakareba zvekuti vamwe vanhu vakanga vakutonditiza vachinditya kuti angakugone kutizadza. Kana pandakatosvika pano vamwe vakatoramba kundipa nguve vachiti ndinogona kuzovazadza. Upenyu hwanga hwakandiomera chaizvo, asi mweya wamaikoro wakanditaura vakati chimira ndichakubatsira. Nanhasi ndinotenda kuti mweya wamaikoro wakandibatsira. Nanhasi ndiri kurarama. Hapasina kana ronda. Hapasina kana ronda. Taridza vanhu kuti handisina kana ronda. Taridza vanhu kuti handisina kana ronda. Kana one. Akauya pano. Ndikati iwe murume une mapere mbudzi. Ndikati iwe murume une mapere mbudzi. Unogara kupi? Zvikanzi muIjipiti. Ndikati padhuzapo. Ndikati padhuzapo. Wofa uri apa dhuza. Usikaziye chiremba chinoporesa. Usikaziye chiremba chinoporesa. Zvino maronda. Zvino maronda. Ndakumaporesa. Ndakumaporesa. Yana akanga ari. Unorwana kupi simba rakadaro. Unorwana kupi simba rakadaro. Rovengwa nemuro iroro. Dinaye dinaye. Dinaye dinaye. Dinaye dinaye. Manago mama. Dinaye dinaye. Dinaye dinaye. Dinaye dinaye. Manago mama. Dinanzi Brown Mulambo. Ndinogara ku St. Mary's. Mwana akanga ari muchipatara. Mwana akanga ari muchipatara. Akapora. Ndofunga musi wechipiri. Akapora ndofunga musi wechipiri. Ndopakabuda muchipatara. Nasa tomuka wakagona kusvigezesa zvanga sikagone. Saka nasa tomuka wakagona kusvigezesa zvanga sikagone. Tinoda kutenda. Saka tinoda kutenda. Simba raMwari. Mai Mulambo tinogara kuchitungwiza. Ndonzi Mai Mulambo tinogara kuchitungwiza. Takati ndiri kuchipatara ndakamirira visit hour. Ndakati ndiri kuchipatara ndakamirira visiting hour. Mwari akangotuma mutumwa anopinda paungano ino. Mwari akangotuma mutumwa anopinda paungano ino. Mai dambudziko renyu nderei? Ndikati ndine mwana ari muchipatara. Zvikanzi mai dambudziko renyu nderei? Ndikati ndine mwana ari muchipatara. Atone 21 days arimo. Atone 21 days arimo. Achipinda neni muchipatara akaona urwere hwemwana hwakakura. Ndabva apinda neni muchipatara akaona urwere hwemwana hwakakurisa. Vamwe vachifa varimo asi wangu akarizevha kuti zuva ranhasi ndizopupura kunaka kwaMwari. Vamwe vachifa varimo asi wangu akarizevha kuti zuva ranhasi ndizopupura. Yese mamusingaioni here mama mukauya zogara padhuze neni. Asi ndakaona kuti Mwari anotuma mutumwa panguva yekuomerwa, panguva yekurwara. Ndakaona kuti Mwari anotumira mutumwa panguva yekuomerwa. Ndinotenda mutumwa waMwari wepanzvimbo ino. Ndinotenda mutumwa waMwari wepanzvimbo ino. Mbiri ngaive kuna Mwari. Akauya pano. Akauya pano. Ndikati ndimi here mune mwana ari kuchipatara. Ndikati ndimi here mune mwana ari kuchipatara. Ari kuparira nyatwa. Ari kuparira nyatwa. Mamuripo here imi. Mukataura nezita rake. Mukataura nezita rake. Ndikati ndakunamata kuti zvese zvipere. Ndikati ndakunamata kuti zvese zvipere. Nhasi ari kuti mwana akabuda asimba. Nhasi ari kuti mwana akabuda asimba. Ndara magrasi. Ndara magrasi. Mai magrasi. Mai magrasi. Kwete ini nava mudharava. Kwete ini nava mudharava. Ndatenda. Aiwa ndatenda. Totenda mbiri yaMwari yakanaka. Kutenda kushoma. Kutenda kwangu ngakuchizara. Kutenda kwangu ngakuchizara. Sandizoere iwe. Sandizoere iwe. Kwangu ngakuchidii. Kwangu ngakuchidii. Ngakuchizara. Ngakuchizara. Ini ndinoda kutenda mbiri yemudzimu unoera mukati menzvimbo ino. Ini ndinoda kutenda mbiri yemudzimu unoera mukati menzvimbo ino. Ndakauya nababa vangu pano. Ndakauya nababa vangu pano. Vaine chubu. Vaine chubu. Ndichingochema kuna Ishe ndichiti ndokumbira vasaoparetwa asi chubu ngaibviswe. Ndinokumbira kuna Ishe ndichiti ndokumbira vasaoparetwa asi chubu ngaibviswe. Ndinotenda chubu yakabviswa. Ndinotenda chubu yakabviswa.
Pandakaenda kumusha izvezvi vhiki rapera. Pandakaenda kumusha izvezvi vhiki rapera. Vaitochera mufudze vachirima gadheni vaine gadheni rinotyisa. Vaitochera mufudze vachirima gadheni vaine gadheni rinotyisa. Vatonotsvagawo mombe vachivharira mombe dzavo. Vatonotsvagawo mombe vachivharira mombe dzavo. Saka ndinotenda kuizwi Mudzimu unoera. Saka ndinotenda kuizwi Mudzimu unoera. Vavazivera baba vauyu vaibatiranwa pano. Vaibatiranwa pano. Vachitakurirana pati. Vachitakurirana papi. Pano. Rufaro kwamuri. Ndinotenda kuti mai vangu vanga vasingambofariri kana masowe. Ndinotenda kuti mai vangu vanga vasingambofariri masowe. Asi izvezvi havabvisi vamagirasi pamuromo. Kasi izvozvo havabvisi vamagirasi pamuromo. Saka ndinotenda. Saka ndinotenda. Uyai baba. Uyai baba.